Who that? When we come, when we go, Selassie, massive, massive. I don't need on it, did on it. Level up with the done, I just for your money, the morning. Did you watch China, the corner? Aida kapuye mukakaide uke achida pasira tiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndicheuke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke aida kapuye mukakaide uke achida pasira tiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndicheuke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke nati anesaka ema nyaenze kunyepa pandiri anokrema wekupritenda ndisema ogaya pati achiti moma chanditema anoda kundipema kunitena kuita chichi azive zvinorema achachema ndaridza kuti makumbo amurema aida kapuye mukakaide uke achida pasira ndiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndichauke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke aida kapuye mukakaide uke achida pasira ndiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndichauke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke papila ndisaira ntora kutedzera anachuwa kuti dai andipetera akurara mweya tsvina dandishetera apo wachakanenena mudedzera anonmisa adi no nemoto ndompisa monono get monono aida kapuye mukakaide uke achida pasira ndiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndichauke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke aida kapuye mukakaide uke achida pasira ndiri niripeuke nokutenda akaita kuti ndichauke mwari wangu weupenyu wese ini ndimeuke nati ine mwari wangu vuta nisiye nekuti anondinzwira nyoro tiye futi wandinovimba chete ndiye saka usantyire apa unondishwira atsite kuti ndipere oxygen but izva zvina evidence nekuti Selassie makaidanshield anoti ndidone levo rangu ndidone achapanyamani ndimbone ndiri wacha andigone aida kapuye mukakaide uke achida pasira ndiri niripeuke nomutenda akaita kuti ndicheuke asi run with it. This is Massive Exclusive.